Magorokoto kuna baba na mai Chivayo Fegi Aveli Chivayo warora baby rake cows came home guys. It was flamboyant. Varatidza kuti ndo machemene sadake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ma Rolls Royce, Chico, ma Bentley, ma Benz ndangofarira decoration yavo. It was very simple. Vangoita emphasis kumota. Vana kwa Chivayo vakaita seiko guys. But iye mukomana angariko budi vakuru uye ne baby ravo mai guru vaombe Lulu Mteke ndiye atipostera zvakare this video akati makorokoto kuna baba na mai Chivayo ivo vari kugadzirirawo guys kutevera sezvakarongwa muna April kuri kuendeswa mombe ne 100,000 iya iri muma savings ase Chivayo ndopa unoshamisika guys kuti kwana Sonia Madzikanda kwakaenda $50,000 kundorora uku kwana Lulu hanzi kuri kuenda $100,000 kunorora. Guys ka value yaiswa pa baby inenge ichiratidza kuti iri pamusoro. But anyway, back to our story. Fegi ari kufara singaite I also posted pa Instagram pake achibva angoti zvoni makorokoto to me baby rake rinonzi Michelle aita by all means kuti ari protect since ari a public figure ava angovhara face ye baby taona big view throughout chero kuna Lulu hana kuposta face ya mainini ivo se ndo vanosimboita warawara but panyaya iyi vaita bamukuru chaivo. Vamwe vari kuti Fegi warorerwa ka nemukoma wako iwo une mari tinozviziva asi pa baby aiwa we bet kuti sewikine vatokuchaira chimwe chibriki vanororerwa nevana vekwa Chivayo guys aiwa munenge maita kugara namaviri. Recently pakataurwa kuti Sonia Madzikanda when she went to Japan she was given a lot of money and kumba kwavo kwakaendeswa 100,000 rand yekuti family yake ingowanawo chekutsenga pa Christmas na pa New Year. Munganzi kwaya hamuna mukwasha ende apa achizviita ari ex mukwasha kukwana Lulu kwaenda zvingani maybe akusati kwatanga akusati kwaenda zvinhu zviri formal as in mukwambo but obviously ambuya navamwe vanatete maybe vakatogiftiwa zvimakwaya ane dzonzi chiko mota dzenyu idzi GD6 imikani unenge uchiti kwai chibereko chakaora here chinenge chafamba zvakanaka. Pane mablogger atotanga akati Lulu Mteke wasiyana nasewikinewo nekuti murume wake akaenda kumakotsi kunoedza kurwira kuti Lulu adzoke kumba. Ari kuti iye nemudzimai wake Lulu vanga vasati vapedzerana ndo zviri kutaurwa nemablogger mumastreets asi zvadismisswa nekuti Lulu aenda kumaroro aFegi kureva kuti vachiri vese uye they are still going strong. Sezvakangotaurwa nasei kuti hapana tichavadzosera kumasure uiri ibaby rinogona kubika uye Lulu since akatomanya kuposta vanatete everything that was opposite to what Sonia was doing. Musikana ari kutopapinda pa kitchen zvekuti mablogger ari kuti chino aiwa rangovawo drama avasi kudzoreka vana vekwa Chivayo guys ka tichine dzimwe 11 months takagarwa nevakomana vachiti pa pressure kudai vakomana vari kunze uko guys ka chero wangu wanoka 200 ingounganidza vanhu cows came home kungotsvaka zvima matching mongotogwawo photoshoot yakanaka guys motongoposta vanhu votongopinda pressure because ukamirira kuti mari ichakwana ichagokwana kupe vana Fegi ava vanhu veforex iye afara zvikuru aitombotaura recently zvakare akati sewikina munhu ari very supportive sezvataona vafichawo kuevent munhu ari supportive because vanoziva kuti kana pakangowana chavawira munin'ina wavo anogona kuteka care of Johnny na Minana so vano try by all means to empower those people that are around him, people close to him. Yes, in as much as he also is empowering strangers but vanonyanya zvikuru vanhu vemumuri kuna baba na mai Chivayo maita zvakanaka. Then mukoma Firimon vepa Gringo vabva vangotorawo chance yekuti vakumbirewo zvekurimisa kuna sewiknewo vati ini nangu handisi kuda mota asi ndiri kuno kuruzevha mabasa akapera mari chaidzo dzatakaita pa Gringo hapachina tibatsireiwo isusu maartist ari kustruggle tiri kuno kumusha hatina zvakawanda zvatinokumbira asi kungobatsirwa kuti upenyu hwedu hugone kuendeka. Zvinzwirei Firimon achitaura. Ndiri Firimon wedhirana raGringo ndakaita panguva iya yedhirana raGringo hatina zvatakanyanya kuwana nezvino mabasa
shayawo zvokoti chichamira tibatsiruka tokuti ndikwanise kukana kurima kana inga mari yokuti ndikwanisewo kuti unenge watoona kuti unochembera une mbiri isina mari. Firimoni munotoona kuti chero achitaura nyaya yake aneko kunyaririra vedwe kuti guys takatombo ekta paya asi hatina chatakawana. Vari kukumbira chero mafertilizer, chero mbeu, vari kuti chero mari inogona kuvabatsira. Guys unenge watoona kuti rega ndiedzewo guys zvinogona kutongopinda, but this is very heartbreaking. Pane imwe nguva yatakatozombofunga kuti sei wiki now maybe ndiwo vatova president ka, nekuti munhu wese yangova sei ndipewo mota, asi Firimoni watoona kuti mwana asingacheme anofira mumbereko. Azofunga hake kuti rega ndichingofitwa zvangu nekukumbira but aiwa aita humble guys. Apa panenge vanenge vari baba vako guys vachipema pasocial media zvakadai. So Mwari ngaavaitirewo zvakanaka chokwadi nekubatsira kuchaita sei wiki now. Achawana mari yake guys, achatowana. Let's hope apiwe mota because mota inozobatsira kuti anenge odini oita zvemushikashika, but parodhi pakawanda vanhu. Pane kwashoda kuti utorova ritori mega project chairo rekuti ukapuwa chimari woisa mumbeu wobva wairova kana zvirugwi zvemaivhins zviya kuitira kuti usadzoke uchikumbira zvinonzwisa tsitsi guys. Ngavachivhuravo foundation sei wiki now that caters for the welfare and uplifting of struggling artists. Pana mukoma Rockford Josephat vari kumusha wavo, at least vakavaka musha. Ndivo vamwe vakangonyarara vasiri kukumbira, ende tachichifunga kakuti mukomana wepatata uya achavapawo something, or maybe since vachishandidzana vese vari mu the money team ka vaizogona kubatsiranawo kuti Rocky apiwe something since akatomboimbawo nziyo yekuti id muhombe, but zvakangodaro ariko kumusha achifudza hake mbudzi. It is shameful for a man kukumbira mumwe murume, but at least he's asking for my fertilizer so that he can work for himself, unlike vamwe vanenge vachitoda kupiwa iri mota yacho oimba yavasina kushandira. Vedwe mupeiwo chokwadi, murume mukuru uyu akatokura achiterera achitisekesawo, vaitirewo something. But chinoitika ndechekuti sewiki nawo havadi kuenderwa mberi, havadi futi kukumbirwa, vanopa nekuti vanoda, havadi zvekunzi kwai nekuti uyu kwanzi ndi marufu unogwara nechakati, uyu ndinhingi. Aiwa, remember mari yavo haizi yekubatsira vanorwara kana kuti vanotambura kana kuti zvakadaro. Aiwa, imari yavanopa vachireward according to kutekenyedzwa kwavanoita. Vakahwa nziyo yatoki ichiti mhai zichivatekenyedza voenda vakadaro, vakanzwawo yashinzo ichiti chakati vobva vapa shinzo, zvichienderana nekuti vari kunakirwa sei. Maybe i2000 kase wiki neri havana kuona magiringo iwaya vanogovapa seiko mukoma Firimoni. But anyway guys, tiri kungoti isusu kana vachinge vangoonawo vhidhiyo yamukoma Firimoni aiwa ngavavaitirewo something zvokwadi. Tingagoti chiko kungokumbirawo. Do leave your comments on what you think.